magoita tibatsiriti basisa ngarawo pamusoro wemambo ngorima nemadarese neakateerera ndofunga vandinawo panapa ndina vaishmael zviwayo vari apa neadzimai avo aya nemwana wavo uyu vakauya vanogara kwamutsvanga asi vakamangara nyawo kwachifu ngorima kuno ndofunga tatione mwedzi kana ndisiri mistaken p vauya nenyaya yavo nyaya yavo inoti iri pamaringe nemwana uyu anorwara saka munhu waimangara ndimukoma wavo anogara kumarondera mahusekwa saka vakatipa mari yetransport yekuenda ikoko nemapurisa ebasa kuenda kumahusekwa ndakaenda ikoko ndichiti dare ndimangwana ndichiti ndinouya nawo asi ndasvika ikoko sekuti inzvimbo imwewo ina mambo weikoko unosvika turu mapurisa wozoenda nekwamambo saka ndakasvikira mumaoko emapurisa mahusekwa police station ndikadirectka kuti ndione vanoitwa edward zviwayo ex headmaster ndakazopesana nawo ivo vanga vari kumapurazi vane mapurazi avo wavanochengeta mombe asi sezvinoita takakomunicata kusvikira wakasvika dzatoo kuma5 taona nawo ndakabudisa masamanisi angu andanga ndaenda nawo ekuti vanodiwa kunoko kwakudare maringe nemhosva dzavaipomerwa saka vaedward havana kukwanisa kuti vauye ndakatosimuka nawo vakati ini ndiri kutoenda kuchechi kuubc kwamutare conference saka kumusha ikoko handisi kuzouya kana zvichinzi zviri kwamambo nekuda kwekuti havagoni kuti vandidaidze kwamambo vasina kutidaidza pafamily gathering meeting nyaya yari kundipomera handiizivi saka muchidimbu ndingatokumbirawo ari kurwara wacho kana kuti baba ava wakandituma kuti ndiende kupi kumahusekwa asi munhu iye ndakamuona akaramba kuti handiuye ndabata through police ndikazosvika nekwamambo wacho anoti kwachief samuriwo ikoko kumahusekwa ndokuzodzoka kwandakaita saka ndandibriefe dare ndofunga last court ndaandisi pano andinokwanisa kuzobata nguva yekuti ndisvike nawo vakandirambira alright wati uchingosimuka hakopo asi uchine zvakawanda zvekuvapindurira nhwai zvakanaka hapanawo zvawakazomboita nawo here pakuvabatsira padambudziko ravo kana kuti waapapi nawo so that totange kuzi hatingangogumiri pakuti kwai akaramba whilst takazombozwa maprocesses zvinosvika munzeve yamambo zvandanga ndichida kuti ndiite ndosaka ndandakumbira kuti wangotitsanangurira dare dambudziko ravo rakanditumira kupi uko then pane zvakazoitika of course kumashure mazvo kuti ava varamba tine zvatakazomboita hedu asi ndaida kuti vanhu vateereri vanyatsozwa kuti chii chakaita kuti ndiende kumahusekwa vataure ivo kwete kuti ini nditaura ndaida kuvapa kuti vanhu anzwe from the horse's mouth ndapaswa pakanaka makombenenzi tibatsirewo kane kutaura nyaya yenyu kuna mambo uyu kumbirai maoko kungoti tokumbirawo maoko nawo Fortune Liwayo. Fortune Liwayo. Marwara andinoita vanovaziva, hama dzababa vangu dzese dzinovaziva. Saka kuti tizotiitaure pamafamily issues acho arikutadza kuitika kuti vanhu vasangana havadi kuuya. Marwara andinoita inini ndeyekuti ndinogona kundadona musoro izvozvi ndakadona handimuki handidyi handiite sei. Zvinogona ndikadona makuseni ndinozomuka kana zuva rodoka. Asi nyaya yangu hombe ndeyekuti ndinoenda kunguva zuva rega rega. Zvikapera izvozvo ndinoita semunhu ndikurara nemunhu wechirume. Ndichimuka sari zvakamboitwa kuti baba honai, mama honai dambudziko ndinaro. Nyaya yekunguva iyi kana baba vangu vamwe vasitori pava anyashanu fundi nyashana vanoiziva.
ndakasvika pakugumira kuti baba dambudziko rangu ndauya kuno kusitogara kwarari. Dambudziko rangu pamuti ndikunyepa ndakumukurira zvipfeko kuti muzvione dambudziko randinaro, dambudziko randinetsa. Mukoma wenyu vari kuti ivo vari kuti handiuye mwana uyu andizvidza. Nokuti pakaita vafazi ndakati mwana uyu andizvidza pafamily issue. Angadai akambotaura nyaya iri mumafamily issue. Pamafamily issue pari kunetsa kuti zvinezvi baba vangu vakagara apa havana kuzvarwa vari 1. Asi zvinezvi patauya padare panapa ndivo vega vauya havana kuzvarwa vari vega mupamao. Vanhu vomba baba vangu havasi kuda kuda sei kuuya padare rineti. Hapana kana ari tete kana ari hanzvadzi dzavo hapana rida kuuya. Baba vangu havana kuzvarwa vari 1. Saka dambudziko ndakazoona kuti nyaya yangu ipere inini regai ndiise kwamambo. Ukazoona munhu akusinyaya kwamambo kuti hama dzaramba kuti dzibatane nemunhu ane dambudziko. Dzaramba kuti dambudziko rirambe ringori pandiro kuti nguva yega yega ndinenge ndiri kunguva, zuva rega rega ndinenge ndiri kunguva. Zvikangopera zvekunguva ndinotowacha mabhurugwa semunhu atoyawacha manapwe nemwana. Zvikapera ndongona pendi rangu ratodini ndatoita semunhu arara nemunhu wechirume asi ndisitorina. Saka zvasvika pakuti nyaya yekuti ipedzwe navanhu vekwadliwai yanetsa. Pachezvedu tega tatadza kuwirirana tikati vanhu ngatiungane, hapana anoungana. Ende nyaya yekunzi yoyo ndakafa yacho kurwara kwangu kwakatanga last year ndo pakatanga nyaya yangu yekurwara iyoyo. Ndakanzi ndakangoti kuri kwandogarawo nemwana wangu kwandotozvilozvera ndichigara ndega. Ndakabva ikoko ndichienda kwana mama. Ndaenda kwana mama ndanditori paofu. Ndichibva ndatoti mama wabva tobika variko kumba ikoko. Saka pane chitiko chakazoitika pandiri. Chiro handizo chakafamba sei. Chitiko chaija ndo pakatanga kana iri mhepo kana chiri chii ndo pandakabva ndatenga kufa ikoko kuti ndinofa zuva rega rega ndoswera ndakafa. Saka takazobva pamba ndichirwara kudaro matsanangudzira ano ndakazita kuzozviona mufoni. Nguva yaitika chiro yayi ndakazita kuzozviona mufoni vachiona mavidhiyo mufoni. Ndadaro ndakazinda kumba kwabamukuru ya kumausekwa. Vakati tauya nemwana tasei ari kurwara. Ivo vakapindura kuti mwana uyu matira zvakanaka namai naye panapa. Kana kuri kuti mimi manetsikana naye musiyei panapa tomuisa pahospital pamausekwa apo. Imimi modzokera. Saka namama vanga vabva nini vachida kuenda kuvanhu vekuchechi kwavo kwavaibatsirwa. Ndobva tabva taenda kuvanhu vekuchechi kuya kuya. Asi enda vanhu vekuchechi kuya kuya inini ndoita zvekuzonzwa nekuda kuona pamafoni zvaiitika ana baba vachirekodha. Panonzi bandiri inini paibuda mhepo yatete vakafa ichitaura. Saka mhepo yaichitaura yakazokokorodza vana tete vangu vese vasiri kuya nadaba vangu rangu vasiri kuya kubva kuno kumusha kuya kumausekwa ichitaura. Saka mhepo paibuda ichitaura yaitaura zvayaitaura. Saka ivo vanhu vanoberekwa nababa vangu vakaona kugutsikana kwemhepo yaitaura iyoyeyo. Saka kuzongobva ipapo last year ndakati kana dambudziko rangu raitika hama dzababa vangu ini dziri kutadza kubatikira dambudziko iyi. Ende mwedzi watanga dambudziko reni ilast year muna Machi futi watatangoyo dambudziko rangu rabva ratanga futi. Saka ini ndakazoti vanhu vatotadza kuwirana kuti vafambise nyaya yangu inini kuti ndipedze pamafamily issue vanhu vachi havasi kuda sei havasi kuuya. Vamwe vanenge vatobhenefita nekuenda kwangu kuperiod nguva yega yega. Saka zvakundinetsa kuti vabereki vangu ndo vandakungomira navo vega. Hama dzababa vangu hadzisisiri kutobatikira panyaya yacho iyoyo. Zvakangoma kuti mumba macho handisi mumba handina kuroorwa. Asi dambudziko rero ndinongori naro zuva rega ndikangopedza izvo nguva yekunguva yemadzimai iyoyoyo ndinoenda topa neimwe. Ndinofunga ngatibatsire ipapo. Ndofunga watsanangura zvawakatsanangura. Ndakudzoka pamba pari kubvunzwa paya kuti hamuna here zvamakazoita. Mushure mekunge avaramba kuuya vaedwati vacho takazouya kunoku tauya kunoku takaenda kwachief ndima sekuti ava vanogara uku tikati aiwazve ava kana varamba ngatibatsirane chief ndima kuti tibate hama dzake idzodzo because mafamily matters gatherings acho ari kuramba. Saka mungatibatsirane chief ndima. Saka vakatipa mazita vakatipa anosanganisira kuti Matthew nemhuri yekwamahoso ndiwo amwe chete anasiyapinda ana mahoso. Saka vatipa mazita yawo kusanganisira amwe acho arikutodzidzisa pamishini panapa muningina ndikati hanzvadzi yawa. Saka takaedza kuti tibatane navo pamafoni vamukuonana personal asi vanotya kuti mukoma uyu ka sekutaura kwaanoita anoti mukoma iwo paanoita mafamily gatherings awo iwawa vanenge vari pomweya vanenge vasipa kuona kuti uyu munhu ari apo asi anozofonerwa kuti zvamaitaura ndazviona. Saka amwe acho akutya pamusoro. Saka isu toda kuti yanze munhu abetsereke. Nyangwe munhu asina kuuya hazvina basa rese. Asi kuti munhu abetsereke ndo chinhu chakadini
chakanaka. Munhu asvika pachipatara ngapo mapirizi nguva iri chini mukanonokera kuti mapirizi akazorwara unozonetsere muchipatara chacho kuti chipatara we mwandiurayisa zvakanaka. Saka tochiita sei manje afa zenda sezvo uyo asina kana kuuya asi uida kubetserwa uyu abereki acho amweni aripo acho. Ndinofunga ndosaka ndakati uyai kudare tionesane tine misoro yakawanda. Handinoona mawandiro akaita dare umwe naumwe ane decision yake anokwanisa kutibatsira kuti umwe akatomosangana naro dambudziko iroro anokwanisa kutibatsira kuti no kana zvadai tinodai. Ndosaka tati uyai tisaripedzera tiri kwega tedu. Zvakanaka. Hero man antisera ndazwa ichiti kwazi ndakamboti pabvunza mukumaisa kuti hapana nezvamakamboita muri iyo bvunzaafazera hapana nezvaakamboita ari kubatsiridzana amwe afeedback yetinoizwa achaziva ya kubatsiridzana takabatsiridzana zvishomanane nekuti iwo pachawo aitombofamba ndofunga vane amount yavaitotaura kuti mari yapera iri kusvika kuma 2000 something US dollars achifamba ega. Saka isu takati aiwazve ngatichikokorodzana tiende kune ruzhinji tione kuti tinobatsirwa in public. Iwo sekuti hatina kufamba tese kuti tizwe nyaya kuti ndizvo here ndosaka taunza kuti asi zvaaitaura ndezvafazenda Mr. Fazenda akaenda kosunga munhu wacho uchioramba. Imwe mwana ari munomuka here ndapota musaite chinhu zvekuti hanzika here woita nyaya yako woya kuda kosunga nemupurisa woramba. Kumweni kwacho unozogumira unonga usingakuzivi. Okay, umweni munhu urwarapo urizwa mubobobo urapo urara nemurume urikubhidha urapo auti handisikuye. Okay, musharuka hapana kana umweni pani mwana ngatibetserane komana apo dare arina here vanhu varanoziya vanokwanisa kubatsira vanokwanisa kudhonza baba vavo kuti auye pagiraundi kana kuti iwe rivhesi yekuti zviendewo kumwana wake unozviita sorry musharuka dare nere kwake ridzarisire kuputsa ndikatumira maindano ndazinganga rimwe rekubati mufaka ichidzinga anhu anokwara tinokwara tese vako vakadaro zvinokwata. Pamusoro ndikada kukubatsirai papapo ndofunga pfungwa iyoyo iyo avo vapana mai kusanganisira murwere wacho akatenga ainayo iyoyo. Saka ii ndakaramba kuti sedare hatikwanisi kuti tiite izvozvo. Mukatoita izvozvo kuti muuye mubatsirwe nomumwe mubatsiri watingaita kuti because tinokwanisa kuti hope tosenda osvika ofu ozi akapuwa mvumo iyoyo namambongorima mudare ramambongorima ini ndine chichemo chendafazenda nditi ataura nanhu wake wakasunga ngachigaroko aya neaya tochipindudzana nawo zvakanaka mazvita. Pamusoro idare ini ndakamira ndakaita baba wababa imwana wakurwara baba iuyu uyu munin'ina wangu hatisi kutombodakara ngezvinoitika ena uri kuite zviro zvezvo mwana wangu inozi Peter Mahoso imba yamukoma wangu mwana wamukoma wababa wangu. Saka kushanda kwedu ngoshanda tiri pamwe chete asi tsvina yakadaro mukati mumuzi wakaenda kobate zviro zvacho kuti aite mari yetu kuti munhu aite mari kushanda kusime mabhanana kuite gosi yako woone mari woite zvaunoda. Chinangwa chandaoirawo uno kuti ndiperekedze mwana wangu chekutokumbira Mutape kuti hapana nzira here inoitwa naMutape kunga through the government kuti aende kosungwa auye ari muhandicraft auye pano aringirane nendaa dzake tikliye tsvina iyi mwana apono. Ndo zvandinokumbira una Mutape. inini ndandoda kuti pamusoro ini ndandoda kuti nyaya yemuri kutaura handimati pamunoita mafamily gathering enyu amunoitaka panyama unonga adini asipo asi pamweya unonga adini kutaura kuti zvese utori nechiro chinenge chitori pamba penyumu chiri kutosenza kuti izvizvi zvari kuti zvakati. Saka uyu munhu wamuri kudhira naye ka munhu mukuru apa zvakutodaka zvakuda zvemototaura baba emu kuti ngaatoende kosungwa iyo auya paground
otaurirwe nyaya dziri pachena kuti baba makabata-bata mukadai sososo. Saka ndo zvaakuita kuti uyo aramba achidini achiteera kunguva kusingaperi. Kuti ari kukururwa musikana wokururwa eipuwe chinyi zviro zvake. Ende kwakutoti hatisi kuda zvekuti ubvire zvewadzosa zviro zvakafanana neizvi ise kumhuri dzako. Kana iye ane mhuri ngaise pamhuri yake. Kuti iri mhete inoda kubatwa ozvibatira mhete dzake nekuripa anhu ake. Ngekuti imwe mukanyamboti ngatishande tiri tega izviro atozviona kuti oraiti matiri muda kutoshanda kuti zvidini tindoshanda tindori tiri zvesecret. Asi iye une chiri kutomuonesa kuti zviri nguva ine mutori mudare. Saka the best way kutomusunga ouye paground pauchizohamba naye kuchibva apapo muchienda kwese kwamunoenda. Atingarwadziwa hedu eya kana kuti yako musunga kuno nyangwe indonesa ino tochisiya here mwana une chikotsoro mumhatso nekuda kuenda kotsvaga zvimweni kuti kambotanga tamborapa kei uri paground wacho tamurapa munhu wacho uri paground techifoseredza uyu kuti auye no matter what. Bo zvinonakidza manje handi muri kuona zvinhu zvirapa izvi social media inogara iripo forever and ever. Haatozikani makore anonga aripo kuti hanzi manganai. Nyangwe naana enyu amweni achazwa. Aya. Ana enyu muchazobereka amakocho JC. Achazondoerengawo kana kumuona wamutoripo kuti baba vangu arapa. Saka ngatite zvinhu zvisiri zvemadrama but tiri pamberi panapa. Zvinhu zvamangwani. History. Maita basi. Ndaide kutaura kuti chiti nyaya idzi ukaona tazouya kwashe kudai family gathering tinoita nawo zvese tapedza kuita zvese saka ndiwo asara ari mukoma ndiwo asara ari baba. Saka zvaanozoita zvese tapedza zvese anoti zvese zvetabata zviya kuti zviri kunesa pamwana zvenyu zvese hazvina kana nebasa rese zviya mwana. Saka taita toona kuti hapana kwetiri kuenda nekuti iye ndiye anenge achikobatwa mwese imomo. Saka izvozvizvi manje takazonyanya kutoti tichiuye kwaana Asha kuti pakutanga kwese taite magathering zvese teisangana nawo echiuya pekupedzisira paakazorwara mwana uyu takaenda naye kupana mukoma onai mwana warwara. Saka tauya naye pekutanga pamuri sezvo ndimwi mukoma mwasara muri. Saka mwana warwara zvikazi naiwo zvakanaka zvetinongoita makore ese zviya itaisa izvozvo. Imimi kana muri muchitenderano chenyu muinamata muite zvokunamata, muende kuhospital muende hospital kuti mwana aite zvakanaka. Ngatiya zvakanaka tovatabva tovataende kupi kuchechi kwendonamata inini obva asvika obva adini obva anamatirwa. Saka pakunamatirwa ikoko kwaakaizwa kwakatange kuitike kumba inini dai ndisipo mai vacho avo ndo akadini akazviona zvichitange kuitika zvinobuda pamwana uyu zvekuti mai avo manje ndo anokwanisa kunyatsotaura mabudire zvakaita nekutaura kwazvaita kwese nekuzokokorodza vanhu wese vemufamily iwo wakashaya iye achikokorodza wese wakauya kumarondera wese zita nezita nemufi akauya wese vakanzwa kuti zvakadai zvese vakazvinzwa. Asi zvapedzera izvozvo zvese tazopedza taungana akati mukoma iwawa muri kuona majibva nhasi uno zvakanaka ngatite zvazonga kuremba kutsanangura zviri kuzwika alright buya timbozwa. Inini ndiri panyaya yekuti hanzi kwai matipai hai tofanira kukasira kubatsira murwere. Kubatsira murwere tokwanisa kubatsira ko chino chiri pane musikana kuti chechide muridzoka chii munoibata here mhete yacho ngokuti chichabuda chinoda kunangisana nemuridzi wacho chinoda kukururwa muridzi wotore zviro zvake. Right, mbuya ngori ndiyo anozi maemergency call maemergency ngatidai pamusoro ini ndiri kudai zvemwataura tazvizwa kuti chinobuda nekudai kwechaibuda kwacho isusu sedare atanga tisiriyo
atichizii, atina nekumbochizwa nekuti chinoda anani, chinoti chiinyi. Iyo kwanza kundomangarana. Kana zviro zvekuda kuzwa kuti kwai pane chiri apa chinobuda titika. Ndinoona sekuti dai taimbopindawo mwechiri. Sechini. Sedare, vani mwaone kudara ndika. Tombofambawo, tochizwawo. Ndozve ndataura zviya zvandikati hanzi tingamhanya hedu kuenda koda kotora uriyo. Eya, unotoenda kotorwa. Asi ngatitange tabetsera munhu ari pachini, ari paground wacho kaere, ngatichizwe zviri kubuda paari zvacho, kwati nemuromo wake kana kuti nemuromo wamweni. Tiendewo kana kuri kun'anga kwacho, tiendewo kuri kun'anga kwacho. Neisusu sedarewo takatarisawo kuti hanzi zvinhu zvedu isusu zvakamira wani. Bosi tikataurwa nemunhu umweni munhu unouya achiti hanzi ndinobudirwa. Ndinobudirwa inini, ndinobudirwa ndisekuru, ndinobudirwa ndianani. Tokuzwa kuti ndinobudirwa but mira tikuzwisise kuti hanzi unobudirwa zveshuwa here. Ende matauro atoita pa wataura kuti hanzi ndinosangana zvakadai. Zvinhu zvatotibatawo mumwoyo. Zvekuti todawo kuti hanzi kana zvichiita zvazvo kwakutorana sedare kana munhu umwe apa mupurisa ofambawo naye. Afambawo naye nemwe wacho semhuri. Mazwa here mai? Ndiri kuona muda kutaura. Ofambawo semhuri nedare. Pozikana kuti hanzi chinhu zviri apa zviri kunetsa apa zvakadini. Uyu wacho ndatobvunza Mr. Fazenda. Pane macommunications etoda kuti titi izvezvi zvekuti munhu iye unofanira kunge echitouya kuno. Pane yazi emergency call, emergency court. Ndoma emergency court aya ndoma takuchizoita mai. Angurisira. Zvakanaka sunguka iyi mukakwanisa munhu mechikutaura. Ndizwa Fazenda. Uri director. Pamusoro idare. Kubva ndakatouya kunoko patakangosvika futi pamhasa kwaMutsvangwa. Mhepo yakabuda. Tiri pakiriniki pangorima. Yakabuda saka ndaakutya kutogara naye. Sorry. Wazwa here zvindataura. Ndiri kuti hanzi nyangwe of course ndinozwa zviri muri kutaura kuti hanzi mhepo yakabuda. Handiti yakabuda but taida kuti kana zvichiita zveshe tongosimuka sedare. Then kana zvichiita zvinhu zvikuda kuenda kobetsera munhu odini obetserwa. Tichimirira chini umwe munhu kuti auye. Because tikagara munhu akadaro chiita zvinhu zvaari kuita izvozvo. Akazobudirwa kei musiripo uita zvinhu zvaanoita. Zvinozonakidza kuti tanzi takamirira munhu wanga ari uko. Takutotya. Wapazwa? Ngasibatsirane. This thing ndiri kuita rubatsiro ndovedza kuda kutaura kuti hanzi chekutanga nechekutanga kuti hanzi titotanga kuti hanzi uyu wacho take tobetsera uyu wacho neimwe mhuri yacho imboripo yacho. Then uyo chizouya hake kaere tambobetsera uyu uri pagara. Akawanda amweni anhu akatomboya munomo aitwa zvimbobobo zvinozvi. One karazeka manzembana karipari. Ndapakawakarapa. Zvakapera. Zvakatopera kakunakirwa kakutopera. Zvakapera ere? Woi. Wapona. Fazenda. Pane zvawakatomboita nezvawakutoziya zvomumusha umwe usati watumwa ndimambo Ndizvozvo saka usati titenderere pamwe futi. Ite kuti tiwe nemaway forwards because pane zvawakatomboita zvawakuziya mukati mwefamily iyi mambo asati akuzviziya. Ndirika kana ari kuda kutsvagirwa munhu kuti hanzi abetserwe kuti hanzi munhu uye abetsere kuti kana zvinhu zvimubobongo zviya zvibve. Of course pakaiswa iyaiya yaonini yaya inoziyani karipari iwo yokaita yakapera yaonini yaya yakatopera kaisinziyani. Kuti uyani uri kuchene iyo kure asi makatombopinda neaya acho aripo aya mukatombozwazwa zvacho zviri kumuda kunetsa hapana hatina kufamba nawo tizwe zvinonesa asi zvaitika panguda kuvabatsira kuti uya uri ukouya uya akwanise kuuya munyasovazwisa musero. Saka kana apedza kuuya pane option imweni yakuzi tichiita. hapana kuhambiwa era. Hakuna pamunhu unonga ari muwanhu unotaura chipingudzana nedare ramambongorima. Unopingudzana nedare ramambongorima, sorry. Uchapenga. Kuti tizofamba mafambiro achakaita ndeyekuti ava vakanga vaenda vakaita kunge 3 days vaida kunonzi vanosunga munhu tisina kuvaona. Saka vaita 3 days tata kunetsika kuti munhu akaenda anozotipa feedback kuti afamba sei. Saka regai tiite sei
tinonzwa kuti zviri kufamba sei. Pakaenda mama nababa vachinona Fazenda ndopavakazoti hatine mwe pfungwa yomboti timboona kuti munhu ari kuramba kwese zvindakaenda ndakadzoka. Saka pfungwa yandinayo ngatimbofamba itende patinoenda kuti tizoti tingaite zvokuti tingashanda kuti auye here. Ina ndasara kumba kati hanzi patinoenda pacho panoda munhu anorwara ndobva taenda. Kubatsirwa kwatakaenda kwacho munhu wacho haana kudii haana kuuya. Saka iri nyaya yako yekuti zvakadai soka tienda kunzeka maenda kunzeka ndotobetsera kuenda mukato ndokubetsera makubatsa ndochipondora tete Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. ndochipondora tete